Ai si Shakuni Wikabwoi mina fieno boy enzwai munzwe boyzi kukomba chaya kuzodambura matsaka anoziti anoimba raka boyzi kukomba vamwe vachafunga ndakaromba mangoma sepombi ndichipomba boyzi kukomba muchaona hora ndere kungouya kuzotora madhora ndoda kutengera maitenesi kwete slippers ndiri kuda mari ya Chipaz hondo ndiri kuda kubvakuseni kusika maneru Chipaz ndichimba dhanzo vapfana venyu ava ndovadyira bhonzo fanika uyo ane fesi negegonzo ndichangoita wekutsenga sebhonzo yo araitanal ndoda kuvauraya vese ngavamire mukiu enene boys IQ kunyanya vanhu imba joma yekunyepa haiwa wo fuck you ngavauye one after the other ndovapedzera vese bvunzai godfather ndiri mukoma wavo ndiri big brother chibaba baba chifather father skrrr handipererwe musanyeperwe kana zviri zvema ngomasiya indirwe ndobudirwa nemudzimu ngoma dzangu dzonakira vana vemuzimu ndakasimba kunge munhu anoenda kujimu ndiri wajesu handizwe satanism alright siti ngoma ndechauya ikoko kuzorova ngoma ndoda kuvaratidza kuti ndiri mukoma umwe ndomusiya afenda apa koma maneru akazonditumira chidhoma ndikachidya senyama yengarekuni ndiri mutaikuni ayanai mine mshakuni bombo klat mukanditumira chidhoma chechirume ndochitandanisa kusvika kuzhombe ndikachibata ndochifudzisa mombe ndiri chamangwiza ndiri muhombe mukanditumira chidhoma chechikadzi ndobva ndachimitisa chinobva pa10 pound chichitiza neholy ghost fire ndinochipisa bombo klat rel